Tinokutambirai mabuja kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rogumi nopfumba mwedzi uno waKurume. Nyasi tiri kutandira medu muno maMutoko, apo kudare dzimhosva rokwaMutoko kwaita nyaya yaendesiwa ikweyo. Varume vatatu kwai vakakuba sabhuku nomhonya. Kwairafeo marozva ndiye sabhuku ari pasi pamambo nyamukohoho akaita kukubiwa nowanhu watatu. Wairi wacho wari wamhuri ibodzi. Tiri humwe kuvatedza pabodzi poona batanai kuvatedza vane makore 24 no23 wakabatana namai Sekai Kapesa vane makore 35 ndo wakaita zvokukuba sabhukuwa. Paribe agoziva kuti chii chakaitika kuti wagokuba sabhukuwa, asi kwai mambo nyamukoho wangu waenda kunhadzirisa nyaya ikweyo, nyaya yekuhwira usabhuku aidi zvakaita kunyangariwa. Ticharamba tichiringa kuti ichapera sei kumatare nyaya iyi. Tichinanga paSakubva pamutare panyasi, nhandare yoSakubva yanga yakaita kuita kutadza kutsikika. Vanhu vakaita kugara ikweyo vari kuringa nokutetekera zvinge zvichireketeka paRally yoCCC. Aidi vanhu vaenda kuSakubva waita kunge waita kukurira vanhu vese vakaenda kumarally dzimwe nzvimbo dzese, asi vanhu vaita kufara. Ipapa zvatoratidza zvegani kuti munhu ari kudiwa nevanhu ndoupi. Paapinda yechamisa apedza kuita zvaanga achiitazvo abva aenda achekogara nevanhu aidi zvinoita kunakidza. Uchiona mutungamiri wako akaita kugara pamberi pakopa aidi zvanga zviri kuita kunakidza chaiko. Areketa akati vanhu endai kovhota manhamba enyu, muende kovhota muite kuti vanhu vese vazive kuti kuvhota kunobhadhara. Idi vanhu vaita kuita kuhwadziwa nemapurisa anga achida kuedza kuti vareke kugopinda munhandaremo. Pabodzi pono kutopinda imo mamutare macho wangu wakapfika mumwe mugwagwa zviribe angwisisa kuti chii chakonzeresa kana kuti chii chauri kutsvaka, asi tiri kundotenda kuti vanhu wapinda zvakanaka mumugwagwa zvikaita zvakanaka. Aidi ngaapinde achemugwichoyu ndo zviri kureketa vanhu munyika mese muno. Iyo bato roCCC kusimudza homwe yemari yokuita kubatsiridza vanhu vachada kupinda kubatsira vanhu kuitekedza sarudzo dzogore rinouya, vanozikana nechirungu kuti mapolling agents. Kwai vari kuda mari inoita mamiriyoni okuAmerica, mamiriyoni 2 anozviuru 300 kureketa kuno watosimudza homwe yavo yasvika mari inoita zviuru 120 anoribodzi mumwedzi 2. Aidi vanhu vari kuramba vachindorangaridziwa kuti vaende www.citizensactionsforchange.org waende koisa mari ikweyo, homwe yacho ikure zviite zviri nani. Vanhu vakazvimirira wegani wakahwadziwa nezvakaitiwa madzibaba oshanduko wakasimudza mari yokuAustralia inoita madhora 500 kuti wamubatsire. Ipapa kwaya ichaita kuti agopuwe mari agobatsirike mukurarama nozvinenge zvaitika peno anenge achida kugotenga mishongano zvimwe vacharamba vachigoita kuti agone kuboya mari. Hatiri kuvatenda tichiti manje akatambanidziwa ngaagoboyewe naye hawe. Mapurisa anzi nodare guru masvingo munyika mangwana wareke kugorambidza Rally yoCCC. Aidi zviri kuita kunakidza chokwadi. Kana zvakadandi aiwa kwai munhu wese kaatekairei kuenda kurujeko ground nokutoti ndo kunenge kuine Rally yomusangano ikweyo. Mumwe anotora mufananidzo agonzi Mgcini Nyoni atori munzira kureketa kuno kuitekaira nousiku kuti agoende kumasvingoko agotore mufananidzo yaanotora. Aidi anouya watsanwa zvokutoti vanhu vese vakaita kuringira padandemutande mufananidzo yavanenge vagoburitsayo. Toashuvira kutekaira kuzvino. Wamunanga Gbanyasi wagoenda kuparuraya wangu wachiti presidential fisheries program kwai kupa howe muwanhu kuti wagoende kodzisa mumabhokisi kuti dzigokure waone chekudya. Aidi makore 40 chaiwo mutungamiri wenyika achienda koparura kupa vanhu howe
aidi zviribe kumbooneka. Vanoramba vachiratidza kuti wanhuwa waribe kana chibodzi chavari kufunga chokuenda mberi. Ipapa kuda kuti wanhu vandodoke wakamira vari kumema kuti upenyu wachaboya howe dzinenge dzakura. Aidi zvakaita kunyangariwa. Toimba kuti wanhu wokubhingawa waita kupepuka kureketa kuno. Ipapa waMnangagwa parari yokubhingai watoreketa kuti ZANU-PF ndowegani ichaita kuti bhinga ibudirire, asi wanhu vese wabva wandobvunzana kuti kohokonai imi kana makatadza kuita kuti ibudirire makore 40 chaiwo mozozvikona kuenda mberi. Aiwaba wari kuzvidaba wanhuwo. Ipapa Wamwe watengiwa wakapuwa mabhasikoro okuti wagochovhe hwii kupuwawo dzimotika dzinopuwa mashefu ozANUwo. Tichiringa zvedu zvemutambo, nyasi chikwata choFC Platinum chajiwa nochikwata chongezi Platinum nochibodzwa chibodzi pa0. Yadha yaita mangange noBulawayo City, apawo Dynamos ikagokuba chikwata choZPC Kariba nozvibodzwa 2-0. Chicken Inn yakunda chikwata choBlack Rhinos zvibodzwa 2 kuchibodzi. Mangwana kunenge kuri kutamba makepekepe noBhoso munhandare yeNational Sports, apawo Bulawayo Chiefs noHarare City vanenge vari kuruvhevhe. Tenax CS pabodzipo noHerentals vanenge vari kuSakubva. Triangle United pabodzipo noHwawa vanenge vari kuGibbo, apawo Cranbourne Bullets inenge ichitatsurana noManika Diamonds kumunhandare yoBaobab. Toimba kuti zvichaita zviri nani tigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Tiringedzo pasirese. Nyika yoBotswana yachinja pokare zvairi kureketa pamaerano nevanhu vari kushanya munyika mavo. Wati munhu anenge aribe kubayiwa mushonga chodzihwa mupengo akukwanisa kuenda kunyikako kuita murendo ikweyo, akangosvodokohwa munhu kuti aongororwe kuti aribe chere chirwere chodzihwa mupengo. Aidi zvakanaka, asi watoreketayo kuti wakabayiwa kamushonga kodzihwa mupengo aiwa kundopinda paribe kana kubvunziwa kana chinhu chibodzi. Tozvitenda izvi. KuNigeria mutungamiri wenyika ikweyo Muhammadu Buhari kwaya abenhuka munyika mache, kubenhuka kubva kuBritain kwaangaenda korapiwa. Aidi watsanuwa nokurapiwa kuBritain. Aheno mabi angu. Kwaino kambani yoGoogle yakutoda kuisa bhiriyoni remari yokuAmerica muAfrica muno kuti waise tambo inotekaidza masaisai oindaneti dandemutanderi kuti itekeshere kwese kwese. Kureketa kuno kwaimwedzi uno wari kugwesa nyika yoTogo ichigotehwa noSouth Africa noNamibia noBotswana zvinoenda zvakadaro. Aiwa tiri kuzvikudza kuti dai zvaenderera mberi penhu kweduno zvaigochipawo nokuti kuti madhuri aya anoita akaita kunyangariwa chaiko. Kwainyika yoIndia iri kutsigira chikwata nyika yoRussia nokutotenga mamiliyoni nomamiliyoni omarita oiri ikweyo iribe kupepetiwa. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvigona sei. Aiwa kana zvakadando apeno nyika yoRussia ichaboya mari yairi kutsvaka kuti zviite zviri nani kwavari. Tiri kupedzesera ipapa nomutambo weFormula 1 apo kwareketiwa naiye Lewis Hamilton kuti iye achapfeka heti yomusoro iya yoyero. Kwai hwendo huno ari kuda kubenhuka kwaakabva achirangaridza nokurangarira zvese zvakaitika mumasuremu. Aidi ruvara rwemabhanana huchaita kunetsa wazhinji. Tomusvira tuzvinu peno akahwina zvinotipawo simba rokuenda kohwina gore rinouya. Takadaro zvedu mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, toboyana muso muvhuro.